Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Hamchinjiko pale upenyu, Jesu atindi tarise, pasine fumangeze nando, amberindo wona zakanaka. Jesu, iye akanyemwerera, kutilawa mumatambuzo, muchinjiko unandisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu. Samchinjiko ndosimira muchinjiko, hakuna anozaputika, anosimira simbaredenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Calvary,
Tinokuchingamidzai vana vaMwari patiri kusangana muzvidzidzo zvedu zvemangwanani oga oga, patiri kuve nenguva yekudzidza kubva mukati meshoko raMwari, tichidzidza kuti rinoti kudii pamusoro peupenyu hwedu. Ngatinamatei tisati tapinda pakuvhura shoko nekuriverenga. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai mangwanani ano matendera kuti izvo tive nenguva yekudzidza kubva mukati meshoko renyu. Tinokumbira Mwari kuti izvo tibatsire pakunzwisa shoko renyu nekuridudzira nenzira yamunodai imi, sezvo Mweya Mutsvene varivo vakafemera pakunyorwa kwaro. Tinokutendai, taurai neumwe neumwe akateerera, mutaure kuupenyu hwake, pave nezvinoitika, zvinoshanduka, zvinoita kuti Mwari imi mukudzwe. Tinokutendai muzita raMuponesi Jesu, amen. Toda kutenda vana vaMwari, panguva dzino tichapinda mukati meshoko raMwari, titarise zvimwe zvezvinhu zvakataurika mukati meupenyu hwaJesu panguva yakanga vachifamba vachiita ministry yavo vari pano panyika. Tichaverenga bhuku raMateo chapter 12. Bhuku raMateo chapter 12 ndichamboverenga kubva pavhesi ya43 pavhesi ya44 kusvika pavhesi ya45. Regai tiverenge panapa. Panonzipo, zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Vhesi ya44, zvino unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa yanatswa. Vhesi 45, zvino unoenda ndokunotora mimwe mweya minomwe inopfuura nokuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwomunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Zvichaita saizvozvowo nerudzi urwu rwakaipa. Regai titarise nyaya iyi zvizere. Panapa Jesu vari kutaura navaFarise navanyori. Pane zvanga zvaitika kumashure, ndo kwatichanotarisa background yenyaya zvakakonzeresa kuti Jesu vataure mashoko aya. Tikatarisa from verse 38, panonzi, zvino vamwe vanyori navaFarise vakapindura vakati, mudzidzisi, tinoda kuona chiratidzo kwamuri. Verse 39, akapindura akati kwavari, rudzi rwakaipa rwoupombwe runotsvaka chiratidzo, asi harungapiwi chiratidzo, asi chiratidzo chemuprofita Jona. Nekuti Jona sezvaakava mudumbu rehove huru mazuva 3 neusiku 3, saizvozvo Mwanakomana wemunhu uchava mumwoyo wenyika mazuva 3 neusiku 3. Varume veNinivha vachasimuka pakutongwa nerudzi urwu vachirupa mhosva, nokuti vakatendeuka nokuparidza kwaJona. Tarirai, mukuru kuna Jona uri pano. Regai ndimbogumira pavhesi ya41. Mukatarisa panapa, Jesu vakanga vari kufamba vachiparidza nekuporesa vazhinji. But dambudziko raitika nderekuti ministry yaJesu was a challenge kumaFarisees navanyori namaSadducees nemamwe ose mareligious sects akanga aripo panguva iyoyo, zvekuti nguva zhinji ministry yaJesu yaifesa friction neopposition yakasimba kubva kune vainzi vechechi pamazuva ayo. But zvinoitika ndezvekuti nerimwe ramazuva Jesu aporesa vazhinji. Jesu abatsira mumwe mukomana waiva neruoko rwakakokonyara. Kunonzi maFarisees vanouya kuzopa Jesu mhosva yekuti zvamaita izvi hazvitenderwe kuita, zvikuru sei pazuva rekunamata. Tobva ipapo Jesu unoti abuditsa mweya yakaipa, vaFarise vanouya zvikanzi uyu munhu ikauyu unoita zvinhu izvi nesimba radhiabhorosi. Kaitaure chinhu vanhu vaMwari, maFarisees nevanyori vakanga vachinyatsoona nekunyatsonzwisisa nekunyatsove convicted kuti zviri kuitwa naJesu, Jesu havasi kuzviita nesimba ravo, but Jesu vari kuzviita vachishandiswa nemweya waMwari. But because pride yakanga yakazara muvarume ava yaisavatendera kuzvininipisa kuti vaende kunozviwisira pasi petsoka dzaJesu, kuti vaende kuzopa upenyu hwavo
kuna Jesu vazvininipise zvakadaro zvekuti izvo vaigona kuita acknowledge ministry yaJesu. Vafarisi navanyori vakanga vanzwisisa, in fact Mweya Mutsvene akanga achivabatsira kuona kuti ministry yaJesu haisi iri originated kubva kumunhu, haisi originated kubva kuna Satani, haisi originated kubva kuna vose vangafungirwa, but Jesu vaishandiswa nekutungamirirwa naMwari wekumusoro kudenga. Boziva kati meupenyu zvinoitika kuti panotsanangurwa shoko raMwari sekudai, mumwe anotonzwisisa, mumwe agove convicted and convinced 100% kuona kuti iri shoko iri kai harisi remunhu, iri shoko iri kai harisi rechechi, but iri shoko raMwari. But zvinoitika ndezvekuti pride inenge yakazadza munhu inoita kuti munhu atadze kuzvininipisa kuenda palevel yekugamuchira shoko zvisinei nekuti raparidzwa nani. Moziva here kuti izvo mukati menyika yatigere kune vamwe vanhu vari mumasituations avakazviisa vega anovatadzisa kutendeuka. Kune vamwe vanhu vane pane zvimwe zvinzvimbo zvavakazviisa voga zvakuvadzivisa kugamuchira shoko nekutendeuka. Zvanga zvakangwara munhu waMwari kuita saNikodhimasi, aona kuti ndiri munhu ane chiremerera, ndiri munhu ane respect, ndiri munhu anokudzwa, ndiri munhu anoremekedzwa nenharaunda nyangwe nevamwe vose vaaipinda navo chechi. Anoita kaverevere ndokuenda kuna Jesu usiku nekuti akanga anzwisisa, akanga aitwa convinced neMweya Mutsvene, akanga aona kuti ministry yaJesu iministry yazvokwadi. Ngaitaure chinhu ichi panguva dzino kuti pachazosvika pakunamata, iwe namata mukati memwoyo wako kuti Mwari akubatsire kugona kugamuchira shoko raMwari zvisinei nekuti rataurwa nani, zvisinei nekuti rabva kumunhu akaita sei, but kuti urigamuchire nekurinzwisisa nekuti ishoko raMwari. Ngaitaure chinhu ichi, maimbozviziva here kuti izvo Mweya Mutsvene mukati menyika yatinogara sezvaaita kuvafarisi navanyori, mushure mekunge vanzwisisa kuti iyi ministry yaJesu, Mweya Mutsvene nanhasi vachiri kuita the same. Mweya Mutsvene anoshanyira nekuvhizitira wese. Ipapo paugere hama yangu, patinenge tichitodzidza unotozvinzwa kuti izvi zviri kutaurwa izvi kaizvi hazvitaurwe nemunhu asiri kutungamirwa neMweya waMwari, azvabva kuna Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene nanhasi achiri kuita basa iroro. Maimbozviziva here kuti kunyangwe chidhakwa, kunyangwe mbavha kana mbondi kana muroyi vatori nenguva dzavanotonzwa Mweya Mutsvene achitaura navo. Ukatoona mbavha painenge yafunga kuba inotombotanga yaringa-ringa kucherechedza tarisisa kuti hapana here ari kundoona. Izvozvo zvinoitika bedzi nekuti Mweya Mutsvene ari kutaura mbavha isati yaba kuti zvawaakuda kuita zvakaipa. Even mushure mekunge mbavha yacho yapa inoudzwa zvekare naMweya Mutsvene kuti zvawaita zvakaipa. So ndiri kuti kudii, Mweya Mutsvene anotaura nesu tisati taita zvakaipa, agotaura nesu panguva yatinenge tichiita zvakaipa. Mweya Mutsvene agotaura nesu zvekare mushure mekunge tatoita zvakaipa. Inzwai vana vaMwari, zvanga zvakanaka kuti uteererese Mweya Mutsvene usati wavharirwa mukana. Mukaona panapa pataverenga, maFarisi vaita nharo nekupikisana naJesu nguva zhinji, kusvikira Jesu vaakuzobuditsa pachena chimiro chichave neavo vanoramba vachiramba kugamuchira zvinotaurwa neshoko raMwari. Ndo patazosvika Jesu vaakuti izvo mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unombosuduruka woenda, but unogona kuzodzoka kuzoda kugara zvekare mumunhu iyeye kana akasachengeta Mweya Mutsvene mukati make. Toda kuti ndiverenge panapa kubva kubhuku raThessalonians, vaThesalonika wechipiri pachapter 2, 2 Thessalonians chapter 2, ndichaverenga from verse 7, but pfungwa yandiri kuda ichazobuda pavhesi ya11. Regai ndiverenge ndichishandisa Bible rechirungu. Panonzi panapa, for the mystery of lawlessness is already at work. Only he
who now restrains will do so until he is taken out of the way. Saka panapa Paulo achinyora anoti chakawanzika chekusarurama chatovepa basa, but zvinoda iye bedzi ane masimba ekudzora kashandiro ke the mystery of lawlessness. Zvikanzi pavhesi 8, and then the lawless one will be revealed, whom the Lord will consume with the breath of his mouth and destroy with the brightness of his coming. Pavhesi 9, zvikanzi the coming of the lawless one is according to the working of Satan with all power, signs and lying wonders. Verse 10, and with all unrighteousness deception, among those who perish. Tobati munzwe kusvika patasvika sofa pari kunzipo panapa chakawanzika chekusarurama kana chakushanda chinoshanda chichitungamirirwa nadiabhrosi pachezvake, but pari kunzi kashandiro kechakawanzika chekusarurama panapa chinoshanda with all power nemasigns kurama miracles and lying wonders. Ganibabata vhesi 9 zvishoma. Mukaona kashandiro kechakawanzika chekusarurama kari kutaurwa naPaulo kuna vaTesalonika ndozvaitsvakwa nemaFarisi. MaFarisi vanosvika kuna Jesu zvikanzi Jesu mune mamiracles amaita tazviona, but chimbotiitira iwo another miracle. Munoziva Jesu akupindura anoti izvo rudzi rwakaipa rweupombwe harungapiwe chiratidzo. Mashoko aJesu anondiudza kuti kudii? Jesus does not perform miracles to gratify curiosity. Kunekuti uda kungoona nekungoexperience munana, Jesu haashandi nekudaro naMwari. MaFarisi vaitoti simba racho Jesu anaro, isu wacho tiripo, iye Jesu wacho aripo, uye mukana wekuti miracle iitwe uripo, but Jesu anoti kunyange zvakadaro haisi tsika yangu yekungoita miracle just because uri kuda kungoona miracle. Munorangarira here Jesu pavanoedzwa mushure mekutsanya 40 days and 40 nights, diabhrosi anosvika pana Jesu zvikanzi kana uri mwanakomana waMwari shandura mabwe aya aite chingwa. Jesus did not perform that miracle. Again patiri kuverenga maFarisis varikuda kuona miracle, Jesus did not perform that miracle. Munorangarira Jesu pavanosungwa vaendeswa kuna Herod, zvinonzi Herod anofara akati mukomana uya wemamiracles nhasi asvika pamberi pangu. Nekubva Herod ati kuna Jesu, unoziziva here kuti ndine simba rekukusunungura, asi kuti ndikusunungure perform a miracle. And the Bible rinobudisa pachena Jesus did not perform miracle. Regai ndikuudze vana vaMwari, let me repeat and emphasize this point. Jesu watonamata haaite minana just because uri kuda kungoona minana. Jesu anoita minana only when necessary. In fact, kana mukaverenga panapa maFarisi vanotaudzwa vanzi the only miracle yamunogona kubatsirika nayo ndeyamuprofita John. Hamuripo vana vaMwari. Jesu ari kuti izvo mamiracles akanyorwa mushoko raMwari atori nesimba ende akakwana kukubatsira kuti utende muna Jesu. Vane nhamo vanoda kuprova kuti mweya waMwari uripo here vachishandisa minana. Hanzi nevaTesalonika panapa kunyange chakavanzika chekusarurama kana choshanda chinoshanda zvekare neminana. Saka there will be miracles, they are miracles both sides. Mwari ngaatibatsire. Regai tienderere mberi, toda kuti ndisvike pavhesi 11. Pana pavhesi 10 yabudisa pachena kuti chakavanzika chekusarurama pachinoita zvose izvi chiri kutsvaka kunyengera vanhu vari kufanira kusvika pakuparadzwa, those who perish. Regai ndienderere mberi, panonzi pana pane vhesi, because they did not receive the love of the truth. Regai ndidzokore vhesi 10. Vhesi 10 iri kuti izvo, and with all unrighteous deception among those who perish, because they did not receive the love of the truth, that they might be saved. Hands ne vhesi 10,
vose vasingadi zvokwadi vanowira mumambure nyore ekunyengera kwa Satani nemhaka yekuti mukati mavo havadi zvokwadi. Ndigai ndikudze, hakuna munhu anouya panyika ino vana vaMwari akabva panyika ino asina chiedza chendenga chaasangana nacho. Chinogona kusiyana huwandu, asi umwe neumwe anouya panyika anotosangana nechiedza chinomubatsira kushanduka kararamiro kake. But panapa Pauro achinyora ari kuti izvo kune vanhu who do not love the truth. Chinoita kuti vanhu vanenge zvokwadi, chakaita kuti vaFarisi varwisana naJesu, it's because ministry yaJesu yaitaura chokwadi chakanga chisingadiwe navaFarisi. And regai taure mashoko aya, very soon kwatiri kuenda neupenyu muchaona vanoparidza zvokwadi vakurwiswa nevasingaparidzi zvokwadi. Sezvakangoitika pamazuva aJesu kuti izvo vaiparidza chokwadi, Jesu achiparidza, unoziva mukaverenga Mateo chapter 12 kumavhesi ekumashure munotonzwa Bhaibheri chiburisa pachena kuti maFarisi pese paibatwa basa naJesu vaive vachingotsvaka mukana wekuuraya Jesu. And regai nditi inini, the same will happen mukati menguva yatiri kuenda. But panapa Pauro achinyora ari kuti izvo vachapinda mukunyengerwa naDiablos neavo vasingadi zvokwadi. Vhesi ya11 ndoendere kuda inoti izvo, and for this reason, inzwa vana vaMwari, nemhaka yekuti havadi zvokwadi mavari, they don't have the love of the truth. Saka nekuda kwechikonzero ichi vhesi inoti panapa, God will send them strong delusion that they should believe the lie. Iyi vhesi inoda manga mavhesi kuti tiinzwisise. Panzi panapa nemhaka yekuti vanhu ava mukati mavo havatori narudo rwekufarirana nezvokwadi. Mwari zvaanochiita manje mumashoko aPauro, Mwari anotumira zimweya pamusoro pavo rekuti vatende nhema kuti vaparadzwe. Ndo zimwe chetezvo nezviri kuitika kuvaFarisi. Kwanzi naJesu maFarisi vauya kuzokumbira chiratidzo, zvikanzi rudzi rwakaipa rwoupombwe runotsvaka chiratidzo. Ende pamberi pacho Jesu anobva azoburitsa zvichaitika kune vanhu vasingadogamuchira zvokwadi, nozvatsigirwa naPauro kuna Thessalonians kuti Mwari unotumira zimweya rekuti vanhu vatende nhema. But mubvunzo unoti izvo, kana Mwari ari Mwari ane rudo, angagotumira sei vanhu a strong delusion yekuti vatende nhema? Zvinorevei zvakanyorwa naPauro panapa? Pauro ari kuti here kune vanhu vanosarudzwa naMwari kuti vasiyiwe vaine mweya waMwari, koita vamwe vanosarudzwa naMwari kuti vazare muupenyu hwavo nemadhimoni. Regai tizame kutsvaka pfungwa kuti mashoko iwaya angareva kuti kudii. Munorangarira here vana vaMwari kuti Bhaibheri kuna Exodus rinoburitsa pachena Mwari vachidana Mozisi kuti uchaenda kuIjipita kunoburitsa vana veIsraeri muhuranda hwavari mavari, vari kurarama vari pasi pekudzvanyirirwa naFarao. But Mwari vanobva vagara vaudza Mozisi kuti ndichaomesa mwoyo waFarao. Again ndeimwe situation panapa iri kutipa kunetseka kunzwisisa kuti Mwari werudo anoomesa sei mwoyo wemunhu kuti agomuparadza. Inzwa vana vaMwari, kaverenga Exodus chapter 8 pavhesi ya 32 ndoida vhesi inoti izvo, asi Farao wakaomesa mwoyo wake. Inzwai mashoko ari panapa, Exodus chapter 8 vhesi ya 32 iri kuti izvo Farao akaomesa mwoyo wake. Saka Bhaibheri riburitsa pachena kuti akaomesa mwoyo haasi Mwari. Farao made a decision yekuramba kugamuchira zvokwadi, nekubva mwoyo wake waoma, Mwari ndokuzvitendera. Saka muchaona kuti panapa kwanzi naPauro kuna vaTesaronika, vanhu vasina zvokwadi, vasina rudo rwokugamuchira zvokwadi, Mwari unovatendera kutora nzira yavanenge vasarudza, mwoyo yavo yobva yaoma, then mweya yetsvina yobva yaita take over their lives. Ngaishandise zvekare mumwe muenzaniso watinogona kuwana panapa. First Chronicles chapter 10 ndichaverenga pavhesi ya 13
nevhesi ya14. Regai nditenge kuverenga vhesi ya14. Inotaura pamusoro pekufa kwaSauro, asi ndichazodzoka kuvhesi ya13. Vhesi ya14 iri kuti izvo, but he did not inquire of the Lord. Ari kutaurwa panapa kuti haana kubvunzira kuna Jehovha ndiSauro. Zvikanzi therefore he killed him and turned the kingdom over to David the son of Jesse. Panapa Bible riri kuti izvo, akauraya Sauro pavhesi yataverenga ndiMwari. Handizivi kana muri kunzwawo zviri kurehwa neshoko raMwari. But regai tidzoke kuvhesi ya3 nevhesi ya4 munzwe kuti akauraya Sauro ndiani. Vhesi ya3 inoti izvo, the battle became fierce against Saul. Hondo yakati yatsuka ropa. Sauro akaona kuti pano handichagoni kuramba ndichirwisa. The archers hit him and he was wounded by the archers. Verse 4. Then Saul said to his armor-bearer, draw your sword and thrust me through with it, lest these uncircumcised men and men come and abuse me. But his armor-bearer would not, for he was greatly afraid. Therefore Saul, verse 4. Saul mushure mekunga ataura nemukomana aitakura nhumbi dzake dzekurwa nadzo kuti chindiuraya because handichagoni kupukunyuka pahondo yatiri mairi. Mukomana aitakura zvombo zvemuhondo zvaSauro anoramba akati mapa handigoni kukuurayai. Vhesi ya4 iri kuti Sauro akabva atora pfumo nekubva awira pariri. Saka according to verse 3 and 4 zviri kubuda pachena kuti Sauro akaziuraya. But taku verse 14 Bible yakuti izvo Mwari ndo vakauraya Sauro. Inzwai vana vaMwari, ukanzwa Bible richiti izvo Mwari unotuma a strong delusion kuti vanhu vatende nhema. Bible harisi kuti izvo Mwari ndiye anotokomanda madhimoni kuti endai pane munhu uyu. Bible riri kuti izvo Mwari anoita respect your choice. Nekuti izvo Mwari ambozama kukubatsira namweya mutsvene kuti ubhilive zvokwadi but waramba kuitenda. Saka zvinochiita Mwari manje, kana uchinge wasvika papoint yekuti wasila decision yako, warambisisa kuteerera Mwari, Mwari anochiti izvo handichagoni kuti ndikumanikidze. Nemakai kuti Mwari uyuko ndiMwari werudo, and Mwari uyuko does not force himself pavanhu. Mwari uyuko does not impose himself pavanhu. Mwari haazvimanikidzi kuti umugamuchire ave mukati meupenyu hwako, but Mwari anorespekta your choice. Saka ndo patiri kuverenga panapa kuti izvo vose vanoramba kugamuchira zvokwadi, vese vanoita nharo nezvokwadi yaMwari kana ichingaiswa pachena, vese vanoti zvamataura ndizvo tazvinzwa kuti zvabuda mukati meshoko raMwari uye vhesi yacho taiona, asi isu tine nyaya dzedu. Vese vanokoshesa zvinzvimbo zvechechi kupfuura shoko raMwari, vese vanokoshesa mafaro nemapossessions epanyika yanhasi kupfuura zvokwadi yaMwari, Mwari uchasvika panguva yekuti izvo akutendere kuti zvawasarudza zviitike in your life. SaSauro wakazviuraya, Mwari wakazvitendera, zvikanzi Jehovha wauraya Sauro. SaFarao wakaomesa mwoyo wake, Mwari wakazvitendera, zvikanzi Jehovha waomesa mwoyo waFarao. Saka regai nditi kwauri hama yangu, sewewo nhasi ukatambisa mukana watapiwa tiri panyika yanhasi wekuti gamuchire zvokwadi yaMwari, titende mairi, tirarame sezvainoreva, ukaramba kugamuchira zvokwadi, Mwari vacharespekta your choice. Ende kana Mwari achinga respect your choice, kwanzi naThessalonians, Mwari unotendera that is strong spirit, that is strong delusion. Unoziva munhu anotenda nhema, so ane conviction yakasimba munhema dzaanotenda. Ende regai nditi izvo panguva dzino dzemangwanani taakunonamata, Mwari dai atibatsira kuti tigone kugamuchira zvokwadi. Tinamatire chinhu ichi vanhu vaMwari, uite munamato wekuzivisa pamberi paMwari, ukumbire as an individual kuti Mwari, zvokwadi ini ndakainzwa, pane zvakawanda zvakaparidzwa ndikazvinzwa kuti iyi izvokwadi, but ndakaramba ndichiita nharo,
nekubva ndaramba ndichiita nharo kusvikira iko zvino ndakutonetseka kunzwisisa shoko raMwari. Maimbozviziva here kuti izvo the more yaunoramba uchiramba kugamuchira zokwadi, that's the more yauri kuswedera kure nevhoisi raMweya Mutsvene, ende ndo pauri kuwedzera kusindimara mwoyo wako. Uchasvika papoindi yekuti kunyange Mwari akataura zvinengei unenge watove highly insensitive to verses, hauchagoni kuti utirimuke kana shoko rikaparidzwa. Zvanga zvakanaka hama yangu patiri kupanana this devotion yemangwanana anhasi kuti uite munamato, ukumbire kuti Mwari pfavisai mwoyo wangu, Mwari taurawo neni. Munoziva nemhaka yekuti nyika yatinorarama yaparidzwa nhema zhinji. Vamwe vanogona kuti unoziva sei kuti ndo zokwadi yaMwari, iyi haisi zokwadi yaMwari. Kaerenga pana John chapter 7 pavesi ya 17 ndinoona mashoko ari papo. Jesu anoti izvo, kana munhu achida kuita kuda kwa Baba uchaziva kuti dzidziso iyi inobva kuna Mwari here kana kuti haibvi kuna Mwari. Hakuna munhu ari willing kuita zvinodiwa naMwari anopotsana nezvokwadi yaMwari, because the Holy Spirit iri pedyo neumwe wedu ari kutsvaka denga. Mweya Mutsvene ari pedyo neumwe wedu anotsvaka kuziva zvokwadi yaMwari. But vanoita nharo nekuramba zvokwadi yaMwari, madhimoni nemweya yetsvina inenge ichitambira muupenyu hwenyu kuti mweya wako utadze kunzwisisa zvokwadi yaMwari. Asi kana uchida hama yangu, chiri kungodiwa kwauri chete kuda kuita zvinodiwa naMwari. Chinodiwa kwauri bedzi kutenda zvinodiwa naMwari. When you pray, no matter where you are, hazvinei kuti wakanyura munhema dzakadini, hazvinei kuti uri murima rakaita sei, hazvinei kuti muupenyu hwako ndo mutori nechigaro chadhiabhorosi. Kana uchida kuita zvinodiwa naMwari, the Lord is so near. Mwari ari pedyo newe kuti akubatsire. Regai tinamate. Pandiri kunamata apa, taura naMwari mukati mehana yako uti Mwari ndibatsirei. Number 1, ndidevelope the love for the truth, ndikwanise kuve nerudo rwekufarira zvokwadi yenyu. Number 2, ndibatsirei Mwari ndisaite nharo, ndisarambe ndiri stubborn, ndibatsirei mwoyo wangu unyevenuke. Kana ndanzwa izwi rasha ndisaomesa mwoyo wangu. Ngatinamatei. Ndinokutendai Mwari kumusoro kudenga, mataura nesu mukatipa a strong warning against kuve stubborn kana zvokwadi yenyu chinge yataurika. Matsiura Mwari zvakasimba kuti zvimwe zvezvatinoita mukati meupenyu, tichiita nharo nemi, tichiramba kuteerera zvokwadi yenyu, tichirwisana neministry yenyu, kunyangwe tiine conviction yekuti izvi zvine mweya waMwari mukati, ichi ndo chokwadi chaicho, but toramba tichiita nharo nekuda kwezvikonzero zvepane rino pasi, toramba tichiita nharo nekuda kwezvikonzero zvinopfuura. Toita nharo Mwari because tingori nepride, hatidi kuve humble. Tibatsirei Mwari kumusoro kudenga, tive vanhu vanoti kana shoko renyu richinge rataurwa hana dzedu dzirove, mwoyo yedu itirimuke, zviri genuine kwete zvechiveve, tizviise pamberi penyu, tikumbire kubatsirwa nesimba raMweya Mutsvene. Toda kunamatira hama yangu ari kuona nekuteerera shoko renyu, ari kunzwa muchitaura naye, ari kuita munamato mukati memwoyo wake kuti Mwari iye ari kurealiza paakanga achiomesa mwoyo wake, paakanga achiita nharo neshoko renyu. Imi nhasi mamuudza mashoko aya kuti kana shoko renyu richinge rataurwa tisaomesa mwoyo, tisaita nharo, tisapikisana neshoko renyu, tisarwisa vaparidzi asi tirwisane neshoko renyu. Zviri nani Mwari kana taonzwa kuti shoko renyu rataura zvarataura, tizvinzwisise sezvinobva kwamuri kwete sezvinobva kumuparidzi. Oda kutendai mangwanana ano, taurai neumwe akateerera Mwari, mubatsire muwedzerei simba rekugamuchira shoko renyu. Ndinokunamatai musara muponesi Jesu. Amen. Soko ra Jesu kutaurira uya kuneni iye ati. Enda kure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza
mdanga Ramsuponesi Jesu nyenye Yabaiwa Chakanyiwese Bakarasika Kuvaratidza Kuna Jesu Kutungamira Muiyonzira Yeruponeso Neupenyu Yendai kure Kumakomoyo Unzai wafambi kumusha Pinzai mdanga Remuponesi Jesu nyenye Yabaiwa Ndizo ndinona ngekuti Jesu vandidaidza kumtevera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaudza Yendai kure kumakomoyo Unzai wafambi kumusha Pinzai mdanga Remuponesi Jesu nyenye Yabaiwa Yendai kure Kumakomoyo Unzai wafambi kumusha Pinzai mdanga Remuponesi Jesu nyenye